Mwali ndiri kutamba, ndiri kuchema nemi Jesu. Ndakabata gemenzi lenyu ndiri ndikupinda kumberi kwenyu chibumbuluka mdzidzi mchafunge ndatambula Mwali. Ndinokumumhorese mose mhuri yeZimbabwe kusangana zvakare kwatoita muchirongwa naKenzo muzuva ranhasi ndakuvigirai nyaya iri kutenderera pasocial media, nyaya iri kunetsa patuka zvinyatsokufungisa unonyatsoona kuti nyaya iyi inonzwisa tsitsi deep handitika. Saka ndisina kupedzerei nguva ndichakuplayerai audio yaGogo vachinamata vachiratidza kuti vari kukumbira Mwari kuti vange vachivabatsira kurwisana nespirit iri kuvanetsa kumahope kwavo. Patateereresa audio iyi tanyatsoona kuti panyaya yaGogo vanoratidza kuti pane munhu wavakadanana naye achiri mupenyu, zvikada anga ari murume wavo kana kuti anga ari chikomba hazvisi kunyatsokuva clear, but kubva pane zvandateerera ndikanzwa ndaona sekuti Gogo vane munhu wavakambondanana naye, it's either murume wavo kana kuti asi akashaya. Saka munhu uyu anenge ari kuuya kuhope kwaGogo achivashungurudza, zvazoita kuti Gogo vafungidzire kuti kusaona kwavari kuita kana kuti kurwadza kwemaziso avo kunenge kuri kukonzereswa nemweya uyu. Saka Gogo vanga vari kukumbira Mwari kuti aiwa, imi Mwari dei mandibatsira kurwisana nemweya uyu abve pandiri asanyanya kundishupa. Saka ndo nyaya iri kunetsa Gogo. Ndichaisa audio pascreen kuti munge muchinzwa. Zvekare ndichakuratidzai mapictures aGogo vachinamata, Gogo vachinetswa nemaspirits handitika, Gogo vachidzinganisana nemaspirits vakarara. Ndichakuratidzai mapictures acho kuti munge muchiona kuti zvii zviri kuitika. Ndaita kuti zvive better understanding kwatiri tose handitika, nekupai mapictures maillustrations so that you can understand what is going on kuna Gogo handiti. Saka ndakisa audio kuti mese munge muchiteerera and then muzotiudzawo mafungiro enyu kuti muri kufungei nemunamato waGogo. Kana pane vanhu vaMwari vanogona kubetsera toti vabetsere Gogo handiti. Mwanakomana nomweya mutsvene. Amen. Jesu samasimba magare nakagwinya mbata kule munamato yangu achiisa chigaro chabachinoera chakapotiwa nongiro zidzana cheche mazana manomwe mwenje mnomwe makumi manomwe ukirikidza mombo kudenga kunedzo yakuchimbwa zana korori yapiyo mbafale dzamanala kusinga gume. Amen. Mwali ndiri kutamba, ndiri kuchema nemi Jesu. Ndakabata gemenzi lenyu ndikupinda kumberi kwenyu chibumbuluka mdzidzi mchafunge ndatambula Mwali. Wano kundisunungura tsanga idzi kuti dzipere Mwali, pindirai kuparadza mweya psina initi wano wafino wapenyu. Wano kuzvikunda ndimi nesimba lenyu ndikukumbirisa chaizvo tenzi Jesu pamberi pako. Ndiri kuchema msodzi pamberi penyu Mwali kuti dai mwandinzwirawo tsitsi nenyasha kupindira mweya yakaipa iyoyo inoya chini kuni kurota ngolombe maulo ari kudendi ndikamuuraya. Saka ndatukana usiku, ndatuka zvakaninyangala, handine bado kuroyasa Mwari. Udopfaona handikuzive kusha kwako kana kumba kwako, handozive kodozvarika kwacho. Uroorana chitemaba. Munhu mukaroorana hazvina kuipaba. Munhu anolora kudharuweni kupi nokupi, akafa hanga muitire bamhosva iye munhu unga hama yacho. Ndiani anoita maitiro yakadaro iyaya? Ndinotukana manjinini, handidi bamanyemweyo yaJesu. Muvhaiya ikoko handidi. Handina kuuraya munhu bai nosata nyoka. Handina uroyi hwokugodamira munhu usiku, handihuzive bai Satani. Chashakwa kwenda ndiri hamako. Ndiri hamako unondiziva ine kwendikazvaliwa. Satani, mwana wenyoka, uri imbwa ipsvinu. Mwari, ndinotuka, handidi munhu anondiitira masalamusi iyayo. Handidi ba. Matuzvi yake yakanashakwa kwenda ndikamuuraya. Matuzvi udosara kushamba uko kana dhora rako kundoti ndino murume
nonge muwakadzi mega mega. Chicho waindipa iwewe kana kupfeka ndenge ndisingapfeke hembe kuite kupiwa mwana wangu amai nemondi waindipfekedza. Chicho icho unoda kuita manyemwe yawo icho kudzira unoze mwana wako inga uri kumuona mwana wako iwe. Ini ndindo kudzira msuli unonge ukaho. Ndindo kudzira Satani mwana wenyoka imbuka yomunhu. Uri imbwa unoja matuzvi Satani mwana wenyoka. Kuhope ndokuurati ndizikudzira Satanyoko. Hapana anotokuita izvozvo msuli wako. Ukatora mwana wako ndiye achakudzira pamhata pako. Ukandiuraya maziva angu ochiti unodziriwa nani msuli ungaumbwa. Satani mwana wenyoka kunyangara ungaberere lila usiku Satani. Notenda Mwari. Paradza mweya iwoyo ina handidi kuona kumiri kuhope. Handidi kuzviona bai. Kana uda kudya mwana wako enda udye mwana wako handimuzive kwakatatira bai. Wamuona auya kondiona. Haina ushungu naye bai. Ngagare zvake. Ndo wako iwe. Kana uda kudya, kana uda kuita sekwiziva kwako. Ini haina ushungu naye bai. Ndino wana wangu. Nichengeti vana wanangu handichengeti kubana ukambwa kufana iwe watsano wacho kudya matuzvi mwana wombwa Satani. Ndiregerere zvangu nditambure ndiwo ukandiuraya maziso wako kuti Satanyoko. Mwari ndinotenda jaiso ndikuchema nemi ndikupfugama ndichiti reurirai uri kuti munhu uyu vatomubvara hako inini hapana zvanombondiita bano kuti handina kumuuraya ndini bakunyepera futi zvari kuita mahumbwe. Handizvizive ba. Tinopfugamira munhu usiku handizvizive ba. Satani. Wakabayiwa mhiri yegungwa Jesu. Ndauya koreurira izvozvo ndizvo ndikutaura Mwari kuti ndisunungure maziso aya. Iye imbwa ikandondiremadza mahara atadza kundidzira kuti ndiri hama yako Satanyoko. Haleluya. Unyali anofumuka kwakadaro kumudiyana anofumuka zvikadaro. Imbwa yomunhu. Mahure waihura nayo wadi kuenda koenda koyazembera kuti ndidzire. Apa yongono shamwari dzakawanda dzowakadzi. Woenda kwajengenesi kwaita mahure ako koenda Satani. Kabayiwa mhiri yegungwa hapana mhosva kapara pedzira. Kutsikirai muhano kunamata achitambira kupona tinotenda. Amen. Ndatenda. Kana wanga usati wasubscribe to our YouTube channel, take this opportunity and subscribe to our YouTube channel and follow our TikTok account so that patinoposta another video aurasikirwe. Ndatenda ndini wenyu Kenzo anokuvigirai nawo kuwa 16.